Right, pane mbavha dzabatwa munomu muRainham Park matafura namu. Today mbavha idzi zvadzadzisvita ndezvekuti vanhu vaigara mumakabin evanhu vachichengeta misha yevanhu vari muno muRainham Park. So maybe a bit brief about Rainham Park. It's a classy and modern gated community that is located in Dzivarasekwa, soon after Masoja. If you're using Kickman Road, it's now going by the name Solomon Mijuru. So Rainham Park, yeah, ka areas haturi needs katuri bo tight security, but mbavha idzi dzakakwanisa wana mukana because vanhu vaitotrustwawo nedzimwe hama dzavo nevamwe malenders emuRainham. Guys, chengetaiwo padheni pedu, you know. So pakuchengeta madheni evanhu muRainham munomu ndo pavaiwana that access yekuti vakuenda panext vachinobirawo nematerials. So after a major outcry from a local WhatsApp group, Rema owners muRainham Park, a close source told us kuti vanhu vaingocomplaina guys tabiriwa, guys tavhurirwa mvura up to and due security was alerted. Ndo pakazotanga investigations leading to the arrest yevanhu ava. As you can see, ndo mbavha dzacho. Yeah, and izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvakarecoverwa. You can see those lithium batteries, tuma solar panels, and some other stuff. Building materials, vanhu vachi vakatorecover, and they managed to wana zvinhu zvavo back. Saka ngatinzwei mbavha dzacho dzichibatwa dzichitaura, and as you can see ingeni koroleswa iyi. Idzi ndo mbavha dzanetsa munomu dzabatwa idzi. Dzabatwa neRainham Security. Vakuru ava ndo vabata vakomana. Visa kepi shamwari, visa kepi shamwari. Visa kepi. Munoshandira bhirija upi mimi? Hey, aumana, munoshandira bhirija upi? Murugara kupi? Mugara kupi? Paseri pa pamba pani. House number chi. Iyo ushandira pamba pani. Alright guys, so yeah, that's the update we have for now regarding what's happening currently ku ghetto. You know, tinechifamba tinopinda place tichitsvagirai the latest news ghetto, there's news zvichiitika. So if you like this video, please give it a thumbs up. Let others know kuti pane gated community kachirungu kanonzi Rainham Park. Yeah, vari kudhila nembavha, vari kubata mbavha, vari kugadzirisa zvinhu. So it's a nice place that you can even go and buy your own stands. You can check their website. Then you can buy your own stand with a landlord. So come 2025, tikuya nenyaya dziri kupisa, tinenyaya yemuchato wanyati yatiri kukanda manje. So please do make sure that you subscribe to this channel. Mukwanise kuramba muchiona nyaya dziri kupisa, nyaya dziri latest dzatiri kuisa pano paZim Lifestyle. Until next time, it's goodbye for now, and please do remember to subscribe to this YouTube channel. Bye bye.